Ndofunga inini ndakarambwa nemudzimai. Mushure mekunge ndichigara nemudzimai pasitendi yake. Panguva yekugara nemudzimai pasitendi yake. Unotaurisa? Ndaigara nemudzimai wangu pasitendi yake. Kwete yako? Kwete yangu. Ndiri mukati mekugara naye. Tichitanga kuwirana tikawirana kuti zvisinei hazvo. Kuno kuti changokushandisa sekubasa. Asi inini pamusha pangu padhuze. Chinoenda kuti unovakawo imba yako kupi kumba. Toitawo zvatindichiita kuno kuti chidzoka zvedu. Vana vako kana vachizenge vakura vakukwanisa kuti aroora. Inokwanisa kunge tichizosiyawo panapa vana. Isu taakuita zvekumusha pangu. Saka inini handina kumirirawo kuti since tawirirana nemumwe wangu nyangwe ndikabata mari ndokungoti ngati takatanga kushanda zvishuwa takashanda tine zvatakatengawo. Ndofunga panguva yatakashanda takakwanisa kutenga chinhu chinonzi mombe ndiyo yatakatanga kutenga. Hadzitsiro yanga isati yabereka. Tatenga ngoro. Ndofunga takazotengawo this year tikakanya zvidhina tichiti tikwanisa kurima focha. Takanya zvidhina izvozvo. Ndofunga munhu wewe wandakakanyira zvidhina akakwanisa kunditengera mafertilizer imwe mari yepamusoro akandipawo tikakwanisa kuitawo se tikakwanisa kuishandisa. Ndakanga ndangwaya nesi 3 beds seed bed. Ndangwaya nesi iyo pambawo seproduction atichikwanisa kuitawo sezviripo panguva ndatengawo cement kuti tikwanise kuisa mafloors mukitchen yake. Ndofunga 4 beds dzanga dziripo. Pazvidhina izvi zvatandakanya izvi pane zvimwe zvanga zvine munhu anga achizvida vanova amai vake vanga vakwanisa kutibhadhara 1000 imwe chete zvimwe 3000 vanga vasati vapedza kuzvibhadhara. Tochizoti pazvidhina zvimbishi zvandaenda ndiri pakati pekukanya kuti ndo zvangu ini zvinova zvandichazovakisa bound kwanga sara 1700 zvisina munhu zvaasina kutsva izvozvo 1700. Tochinongopinda kuota pambu zvishuwa tandikatenga tiri pamwe chete kuota pambu ndinayo. Pandakangobudawo pamba ipapo apo nokuti mabudiro andakaitawo inini ndeyekuti inini ndakanosvika mabatiro andakaita panguva idzodzo ndandakanwira ndipandati pamwe mabe angu pandinodzokawo mangwana kuseni rega ndimboita kakunoti suduruke ndichinonobuda mabudiro andakaita ndichidzoka kuseni ndimbandawana inini hembe dzangu nebhegi rangu zviri pamusiwo pedanga rehuku pasitorina kana munhu. Ndikati kuzvinoipo panapa chine kuwirirana mana ndangosvikawo mana ndonga bhegi rangu nezvimwe zvasingakwane mubhegi mana ndatongotengawo ndobandadzoka. Ndikati apa panenge pasisina kuwirirana to mamirira zvakaita ini zvandikutaura zvokutanga ndinoti uyu hasi murume wangu. Uyu munhu wandaifambidzana naye kubuda kwaakaita akabuda nomumwe mukadzi ainge ari papurazi pamajuta. Akabuda achitengesa zvinhu zvataishandisa murifu zvataishandisa injini nemapaipi atairenda 100 meters nemafoshono zvese zvataingoshandisa. Saka pandikaona atakura zvinhu izvo ndakangoti sinzi hasi murume wangu anozikana kumba imunhu uyo ungoti ndaingogarisanawo naye. Saka pamwe zvaabuda angotiwo handishada ndangobudawo nomukadzi wangu wandawanawo panguva ino ndiwo anaye. Saka pazvinhu zvaari kutaura kuti mombe chatanga kuti mombe ini akandiwanawo ndiro mombe yangu but titengese tobva tatengesa mombe tozodzosera tatengesa mombe obva aenda kunonzi kuchatumbama zikanzi ndikaenda kunotenga mbudzi akaenda ne$80 anodzoka naye abva aita nyaya dzake kuchatumbama ikoko kunonzi kwakamara nyaya ikaenda kupolisi zvikapera. Imwe mari yacho bvakuidzwa musoro kwamukaradzi vagara nomari yemombe yangu iye akaona ndinayo vagara 2 months ini ndobva ndamutera. Ndikati nesha achimbodzoka ndichitira kuti munhu uyu chikomba changu chingoparadza zvinhu zvaakaona ndinazvo hazviiti kana kuti dzoka sha tigarisana. Vadzoka shuwa vatakwanisa kutenga kamhuru haisi mombe kamhuru. Kamhuru takatenga 150 takatenga 150 ndamuonesa ndikati sha pamombe yangu iye yaukaija mari yachona ini ndakutorawo mombe bhosi iwe ngetorowo mombe yandikashanda ndega ndakutorawo mombe nditengese uno 150 unofunga ndakatoitengesa 150 ndatorawo mari yacho ndikaja zvadaro pazvidhina zvekutaura takapara mhosva uya aiti akamwa doro chikomba changu akamwa doro aindihwisa zvimwe zvokuti aindihwisa ndinofunga ichi chamuri kuona kamwe kabhora kadapa
ina ndomboberekwa ndokabhore kabhore akaenda kupolisi kaenda kupolisi ubva tashaidzwa mari yanga sina mari bata kweretewa mari ikakweretwa kwababa wangu murume wamunin'ina wamama wangu ndokwa ikabva $90 ikatozoyatera nabamunini takuda kuvhariwa ini paakandirova apa ndikamurovawo musoro ndifunga kupolisi ndakatokozvitsana kuti shuwa indaa ndatokundikana ndifunga kana mukoma wacho akatosvika yakandidzipa tondiita zvaaitondiita panguva pandatoona kuti imhonda ndikwanisa kugara nayo bva tadzoka kumba vanzi ichimborapisana isvika uyu munhu apora chironda mukakwadzana mese mufunga ndakamurapisa svika apora chironda vawana madzimai anayo izvozvo ndokutakurana kwakaita ndobva ndasara kwerete chaitodiwa kwandiri $90 vatatengesawo madhini ataita uri mafoji ayaya vandakabva chikwerete chatikabhadhira kupolisi tabva ipapo nhau uyu yengoro oshuwa ngoro yakatengwa itoriko nanhasi but ngoro iyi mwana wangu akapfudza mombe nini mukoma akandozvizwa ndakati muratidza mombe mukoma wake ruya ndamuratidza mombe ikapfudzwa nomwana wangu zvikanzi iwe ezvinozvi nguva yafamba kuti mari tiwane kuita zvatinoichita hatiwani titengese futi mombe yemwana wako kana tari mafoji atinoda kurima tozodzosa mombe yemwana wako unodhiramu rako rakawana futi ndinavo ndobva ndati ahora tabva nachekaipa ndaingoti munhu pamwe tichazorora nachabvisawo mari mumba kwedu ndikati ahora iti sobva tatengesa mombe 200 tengesa mombe tobva tatengesa dhiramu batamira takadaro saka uyu paakabuda ndakangoti pamwe akaona kuti pangoro yasara panapapo tino mombe yemwana tine dhiramu rake saka uyu akabva afona ari kwaari zvikanzi amailoidi ini ndina amailoidi wacho ndinoda kuona ndikati nandipo zvikanzi saka ndokuonai mangwana ndosvika ipapo ndikati imbomira isvika pamba pangu hembe dzenyu bairi makatakura mukaenda nomukadzi wenyu zvikanzi ane chikumbiro uregere nechikumbiro kuti ndidzoke ndikati ima yamangwana acho ndikati munhu ndikaramba imusekerera nounhu hwake neachakukwanisa ndikati aigara yenyu nomadzimai enyu ene anchokukwanisai kutambirai zvikanzi akatuka pafoni zvikanzi musatanyoko chaku akangotuka zvikati wandei ini ndakadzoserawo shuwa ndiunyepa ndikati onewewo zvikanzi mira da kupfidzisa makapusa vanhu imi makajaidzwa ndikati wokuti akapusa ndiani ndikanzi iwewe mira da kugadzirisa ndikati aimbogadzirisa nopauri kufunga nzi ndipo zvinhu zvangu zvosimba rangu ndikati zvichimbori zvii zvaukasiya panapa fuka ndo zvanemupindira kuzviziva kana anako ndikanzi zvaunoziva zvomanje da kupfidzisa funga pana kuita 2 days ndikanzwa ndiri kudarweni kuti kwaya mupurisa wamambo auya mupurisa wamambo funga akafona ndikati ewe tosvika saka inini kusvika vandaita naye ndiri kudarweni muhera ndasiya kudarweni ndangoti handikazoregedza kuenda zvinoita kunge ndo zvinhu zvake inini ndo zvandosiya pamusoro pechikomba changu avaruya vayanani kunani ndaina baba ava vatokudazvo ana baba wabuda mai majangwa kuti pamwe adhoza achakwanisa kuti saka semota yanga iri diki vanyangwa atosana transport saka sara wega sofa ndasara ndega asi hazvo zvisinei nekusara kwangu inini ndiripo ndini muridzi ndakashanda zvinhu izvi chinhu chekutanga chiri kutaurwa mukati medare ndoda kunyatsotaura kana ndichidyiwa nedare richandidya nechokwadi changu inini zvinhu zvizere nekuziva kwangu nemhosva yekuti ndichataura chandinoziva chandisingaziva handite sei handipupure nechikonzero chekuti nhasi uno tiri kutaura yangu kumashure akamboroorwa handiti murume wekutanga idare futi rakapinda murume wechipiri vakaparadzana futi nekushiyana kwezvinhu nhasi uno ndini futi ndiripo nhasi ndaakuchinza hauna ziya rako pazvipi mombe iri kutanga iri kutaurwa kunzi ndakaona iripo mombe yakatotorwa tese inini neuyu takanga tisipo uyo anga ari kudarweni inini ndanda yakunyajenje ndakatosangana nemombe padhemu pachiyada paipai changu yamuka pachiyada taakuenda pamajuta yakasungwa tambo ndichisvika kumba ndikabvunza madzimai ndichangotanga ipapo ndakati nai madzimai mupane mombe yandasangana nayo yamaiti imimi imombe yenyu mimi yamunondiratidza chimwe chakadaiwo sochachechi mombe yake uyu yakasarudzwa nababa vake vachipa hanzvadzi yake iye ana atezvara vauya kunonotora pfuma yemwana wavo anga atiziswa nani nehanzvadzi yavo zvatiri kutaura izvozvo nhasi uno zvinova neuchapupu mombe yakaenda kumhiro
asi nhasi akunditi ndakatora mari yake. Hanzvadzi yake yakuchinorikavha mari kavirana vakaita kana nokudii handina chandoziva pamari yake. Manzo ndo chinhu chinonzi chokwadi pakupupura kwangu chinhu chinonzi chokwadi. Inini nemameseji andinawo akagara akataura akati inini kuitana kwakaita iwo neni ndo zviri kutovharana nezvinhu zvako. Hauna chawakabvira wakaita sei chaukaita. Handina chinhu chako handiti. Mati kuita sei? Anzi kurara kwawaita iwo neni. Handiti ndo zviri kutoenderana nechi naizvozvo. Nechikonzero chekuti uyu hondo hombe ndeyekuti inini handikwanise kugara newe pasitendi yako pano. Inini pamba pangu padhuze uya tigare kupi kumba kwangu. Asi nekuzonzwawo inini ndiri munhu wokuti ndakazokurawo ndisiri paprazi ndandiri kuHarare kwangu naamai. Nekuzobvunzawo nekubvunza nekuzodaiwo ndasangana neuyu ndokuzonzwawo histiri. Vakawanda vanasikana hapana kana ari kumusha kwomurume. Iyeyu ndiye wandaida kuteedza kuda kutotorawo kuti auye kumba asi ndakamukundika. Chimbonera pamusoro amai muno tinopana mukana. Tiri kuda kukumbirawo amai kuziva kuti pamuri kugara pacho imimi mumbogara pamba pani. Paitika zvinhu zvekutaura. Pamusoro ini ndogara pamba pangu. Pandakasiyana nomurume ari kutaura kutanga. Sabhuku wenyu ndiani? Sabhuku wangu ndibhobho gadzi. Vari muno. Wapi? Amai munowaziva here avo? Mwana wa banda ano stendi kake pasaidi pomunda Mati mwana wa banda ane kastendi kake dhuzi nomunda wa banda. Because apa tinoda kuti titsvake kuti zviitiko zvakadai. Tinonyatsoziva kuti pane kuti munhu anogona kutora umwe munhu waanofambidzana naye. Asi kazhinji tinoti pamwe munhu anenge akashayikirwa nemurume. Asi iwe Sabhuku ndiwe unenge wakutoziva kuti aiva akashayikirwa nemurume. Regai akaite se. Ko apa ava amai ava vari kwabhanda here kana kuti mimi Sabhuku ndiye makaita se? Kwete. Amai ava vanga vano murume wavakanga vakaroorana naye. Anotova novana vatatu nambuya. Saka vakazosiyanawo handizivo zvavakanetsana zvavo. Unofunga nyaya yacho ikatomboya kuno kwamama. Vakaseparetana kuno. Saka vazodzoka mumusha baba wavo ndopavakazonzi mwana wangu chigariro unocho apa. Apa vakagara nechipapa Sabhuku asingazive. Pamusoro inini pandinogara munda mandinogara ndakatengesera nomunhu anonzi Mateni Chapo. Akafiwa nomukadzi obva ati ndakutengesa ndichada zvomuno. Ndiye akanitengesera pandinogara. Vanopaziva. Saka ava vachigarawo pavo pavari kugara vakazowanawo shamwari yavo iyi. Ndokubva vakiitawo zvavaiita vachirongawo zvavari kuita sei. Kuzosvikawo hatina kuzoziva kuti chii chazokonzeresa kuti vazosvika kuno. Hamuna kuzoziva kuti zvii zvakaitika kana kuti zvazoita sei. Asi shamwari iyaiya makuiona sisi. Shamwari iyaiya hatichaiona. Hamuchaiona. Chatinoda kuedza kutsvagira ipapo ndechekuti murume uyo amai makagara naye nguva yakadii. Chiri chikomba chenyu kuti chikomba changu. Murume uyu ndakagara naye gore nehwana. Mukabva matenga ngoro, mukabva matenga mombe, mukabva machaya zvidhina pahwani ye ipapo here? Bhozi inini life yangu ndakangojaira upenyu hwakanako ndakawana nemburipo. Aiwa tiri kubvunza pagore iroro murume. Chimbomirai. Pagore iroro ndopaitika zvese. Naye murume. Ichokwadi here kuti pagore ndoro wakagara naamai yako?
ndingangotaura ndichiti tikagara zvegore 9 months nokuti mwedzi iwono mwedzi uri kuuya ndo watakunopinda kuti tikwanise 2 years uri musi wa 18 nokuti uyu ndikatorana naye musi wa 18 kuti ndakutanga kugara pamba pake asi kufambidzana mamuri muna October musi wa 4 October ndipo ndikatanga kusangana naye pamusoro idari komana anochijoki kutarisira kusarowa kana kainzi majoki unoziva kuti joki rinovaka musha newe anga muchiita baba mudiki manga muchitamba nejoki risingadi kuvaka musha imi kana maona kuti uyu mamunotarisirei kuti munoroora ndopatambotaura paye kunowabuda mudare kuti muupenyu chinhu chakanaka kuroora amai vataura kuti unongori shamwari yokungotamba naye achigija handiti dai wanga wachinzi unopfuma yawakabvisira hama yavo mwana womunhu kau pagore ne9 months tiri kudzoka futi kuti isu vanofuna kutadza nobhoni kwatinoita watora chinhu chako wachida chinorooro nokuti uyu achiita musha wake iwoyo wakutozoti iwe ndo kwanga watorooro nokuti wanga wakugara pamusha ojoki rakwanisa kukukwezva ndio ukabvuma kugara nhasi joki rabvisa mbatya dzako dzaiswa kudanga rohuku iwe noshungu ndobva watakura mbatya ndobva waenda muupenyu tikazvitarisa tose pakapaipaita ndichiti kuroora chinhu chakanaka unowana pokuzembera uyu ari kuzvipira kuti inini ndaa munhu anongofamba handitika iwe ukabvumirana nazvo kuti uchaita development uri pamba pale nejokiri nhasi rakukanda mudziyo yako uko kuti uchikwanisa kuzviumbanidza iwewe kuti uzvibatanidze ndosaka zvichinzi joki rinovaka musha sabhabha newe rozokudzinga saka mudzingirwo uyu ndo unozowanikwa uchibudisa corruption yekunetsana futi kumonyana kana kuti kukuwadza izvo zvazvitenderwe nomutemo nokuti iwe ukashanda kwegore ne9 ukasvika pakunzi mombe dzichienda uchikuruta dzimwe dzichitengwa ngoro uchitenga kwaitenga uchiti uri pamusha pano matengero andaiita inini ndofunga ndambopatitsana ngorei inini pakuwirirana nemudzimai semunhu wandinoshanda takashanda tichiwana mari panguva pfupi asi muri mukuwirirana medu tanga tine shuwiro yekuti inini neshuwiro yangu kuti mudzimai wangu tinofanira kuenda kupi kumba hondo yazosvika mukusakisa kudai sokuti inini ndizosvika kutonzika na iwe ufa kofu inyaya yekutoti ndaishuwira ndichinetsa nguva nenguva nai mudzimai kana kuma introduction pamba pangu hazikanwa introduction pa 2 years idzodzi haatozikana anoramba ndo hondo yandandiinayo chamwari apa hapana introduction kwabereki wako ndo wanga watotizisiwa akatizira mumwe pakati pako neunou ndiani ini ndina ndikatotiziswa ndanzwa mukadzi we achiti wakabuda pamba pano mukadzi aitengesa madhaisa ndizvo zviri zvekubuda kwandakaita pamba inyaya yekuti kutaura zvakunoitwa kunonzi inini ndakabuda nemudzimai iko nezvinini kana kumba chaiko kana iko kwavari kuti kune mudzimai wacho mudzimai wacho ndakatozonzwa zvinzi akatotizawo kudhuze nawe vachitanzi toda kumurova inini sofa ndiri kutori kumazoende kwandiri kushandisira ndakatoionesuwa ore asi mbacha wakazodziwana dziri padanga rehuku ukatora ndakangosvikawo uchienda sei ndichibva ndangobudawo ndikati inini rega ndiitowo plani dzangu ukuruzva here kuti zvikududzira kuti nini hapana changu rekundibaya ukaita izvo izvi zvinoratidza kuti hapana changu pakuti inini hangu semunhu woinini ndakashanda ndiwosina kena chinhu chinonzi chokwadi inini nekushanda kwandakaita redare paziya rangu ini woinini handiti hongu ndakashanda inini ndiri pamba pake handitika pamba pake pandaigara inini uyu akandishandisa nenyaya yeuchenjeri hwake
nekuda kwokuti iye aibvuma zvinhu zvataikwanisa kunge isusu tichitaura panguva dzimwe chete. Handiti mabi angu oright, nhasi uno handiti nhasi isandi Friday kuuya iyi handitika ngatiti isusu toda kuti patinogona kuti kana toda kubuda kana kudayo tombonoswera tiri kunyachenji aiwa taiwirirana apa panenge pasina dhora svondo iri baba ndaibinduka musana ndashanda handiti ende mashandiro ataita panguva idzodzo ndendichitirawo mesi zokuti apa kuzono tasvika weekend tine mari yatinokwanisa kuti so patinoita mesi dzedu tofanira kusara tine imwe mari imwewo iyi kana patinoendawo kumba tinokwanisa kuti sevana vasvikawo muzuva ranhasi handitika tashanda sezvaizvozvo musiwo paunosvika mari iyo inoshandiswa yese yangopera ka1 ndinodzoka nditonotanga kutenga upfu hwedhora. Pamusoro shamwari ndiri kuda kuziva nini kuti iwewe watisvika kutora hembe kunhiri uyo hapo uchitora uchienda seiko usina kumirira kuti handingatore acha iye aenda kupi? Maitiro akandiita ari manheru ndichiti hasha pandinodzoka dzinenge dzaserera ndaiti pamwe kudzoka kwandichaita ndinoona hembe dziri mumba ndaikwanisa kumutsvaga ko zvinoko kana inini ndasvika dziri pamusiwo pedanga rehuku ndichadii patine kutaurira ndozvandiri kukuti hapana chako waya ukagara nemukadzi uyu muchingotenderera ikakura hawaizokwanisa kuita kumuti tichienda unogara kupi kuruzevha kwangu iwewe ndiwaitochaiswa makore 1 year 9 months. iwewe akamboitawo maute yakatimutora atori nezamu kudhara ndakatosvika muto chaakashaikira muoko mangu ende panguva yacho iyo ndaitokwanisa kutenge nditoshanda ukoko kana wangu mwana chaiye pandakagara nowe kana fesi yake anobvira ndakaiona kuda kutotaura nyaya yemwana chaienge tori hondo zvawangotaura chete kuti uyo akandishandisa neushenjeri its true hatiwa hatauri waifanira kuona kuti pawaibata mari iwewe mukadzi kwai mukadzi anoronga mukadzi anoziva musha haanzi ukamuti iwewe $50 handika obva waendera kuti koitese bu handika waifana kutoona kuti apa ndina rwendo apa ipa zviriko zvechokwadi vedare handitiya izvi zvimamiriro azvinenge zvakaita ndezvekuti munenge muri vanhu munenge muchiti imimi muri murudo handiti tiri mukati merudo handiti tiri kuwirirana tiri kusunga chisungo chimwe chete handiti yadhi ndeyake for sure ndeyake handiti hatisi kuiti permanent kwatiri isusu handiti inini ndiri kurwisirawo kuti mabi angu zvatowana mari ko zvino manje mari yacho inini ndongoti ngatichengete mari ine medzo toshandisa nedzimwe nzira patichasana kuti tichafamba kuenda kumba tosana kuti tichidai handiti nguva yekutiwo yakwana yekuona kuti nguva yareba ndichinonoti nini ndakuchipawo effort yakakura yekuchiti ngatichikwanisa kupinda muyati wakavairwa kwenguva yakareba gore ne9 months uchisusurudziwa kuitwa kachechi unoziva dera iwe uri dera mupfungwa wakatadza kuziva kuti ndinofanira kukwakuka kusimuka panzvimbo uchitakura uchienda naye kumusha kwako akakwanisa kuconveta brain dzako kuenda pamusha pake aikuita rurero kukangira mupande saka anza yacho yaukazoona hembe dzaiswa kudanga ipapo ndopawakanyatsoziva kuti ndanga ndichishandiswa hauna kukwanisa kuzotsvaga manext door kuti ona ikona hembe dzaiswa kudanga zvinorevei wakarambwa nojoki rakakwanisa kukuba iwewe nhasi wakurangarira pfuma yako yaukashanda nouyu uyu ari kutaura kuti aiwaka takaparadza izvi ndizvi ndinewe nhasi yamabhenefit yake wataura ingani kuti ari kuti waindishandisa profiti yake handiti ndozvatiri kuedza kutotaura ndikatarisa futi muningina family yangu chaiye yakatosvika mukutouya chitira kuda kuteedza kuda kutonditora handiti asi inini naye tikatokwanisa kutoti isusu tikwanise kutongoti orati zvinowanika kudii nekuti panguva iyo tandatotenga mombe nengoro zvinzi tengesai zvinhu zviripo izvi
Anditi mapoto unoyaziva here yaitwa kudhaka. Tengesai zvinhu zviripo imimi mushiyane mungopedza madhiri ayo. Saka iwe mukomana pane zvaukuti makasenza sese pamwe tingangotaura kuti chekuti kana mari izvoti pamwe mari hapana. Zvamakasenza mese zvacho chauri kuona iwe chiripo ndechipi izvi? Zvese zviripo nenyaya yekuti ndakazvisiya zviripo. Chika ndosati kubvunza mombe ndakaisiya iriko, ngoro ndakasiya iriko, zvidhina ndakasiya zviriko, mafetereza ndakasiya ariko, masimende ndakasiya ariko, injini ndo yandandina. Mombe kuti wemwana. Yemwana? Mombe mwana were. Akomana anhukadza vasi kutamba nawo. Aitaurwa naye rurimi rwomukana. Apa. Hapana chairamba uyu. Andinawo kana zvese zvekutora zvikunzi mombe yemwana kana chandoziva. Zvokunoita kuti unyembera baba. Zvese andiri kuti mari yekuporisa. Mafunga ichinozikanwa kuporisa. Mombe yemwana wangu yandiri kutaura. Mukoma wanoiziva ndakatomuratidza. Kwaakapfudzira mombe mwana uyo anotenga kana kuti akashanda akapfudza mombe gore rese. Apiwa mombe anoiziva. Kaitengesa 200. Zvidhina zvekutaura ndizvo zvinesi ainotombobuda. Vaenda komwa kumarukete. Zvakwana kongoro. Ngoro ndo muno mombe mwana wangu chete nedrum kana ichitengeswa chingondipa dosi muno mombe mwana wangu nedrum anditi ne. Ngoro yacho iripo. Ndiri mushare airiko. Uri mushare na baba? Inini mushare mombe mwana wangu ipapo no drum rangu chete. Ndo zvandongora. Inini amai avo vakagara vataura vedare kuti hauna chakwa. Inini ka nyangwe zvingadi zvazvo. Nyangwe zvakanzi zvakaoma sei. Aiwa zvazvinoona tineza akagara kataura. Zvatikuedza kubvunza chidayo amai hatisi kusapota kuti mimi murume uyu mozviti mimi muri kuzviita hanzi ndiri joki. Tobva tati isusu chijoki. Ngatingotorai chete zvinhu zvevanhu. Ipapa ndisuparamba ini kana zvokunzi joki kana kuti udari murume aidaurora dai. Saka right aiwa ikoko hakusiriko zvekuti makasenza nemurume uyu nezvipo zvamunotenda muno mudare zvamunogona kutaura kuti pane chakati ndofunga tikati kuti uyu ave ari munhu anoita sei anomyevenwa pamusoro ini apana kumunyonutsa kwandinoita bosi uyu mari akaija kumabva kwese kwandiri kutaura togona kusvika tichienda kuti inadromuteera here kwakati achija mari yacho ngoro mati muri mushere andipata takashanda tese kana ndo zvaro zvatoda kuti imi mutaure chiine chingoro mati ini ngoro ndiyandoziva mombe takatotengesawo ndakajewo mari yacho 150 uye akajewo yangu mari mati ngoro mati ngoro handiti hapana chimwe hapana chimwe chacho chimbori chii zvidhina ndakatengesa mafetereza masimenti zvidhina tinochiziva kana nesi noforoma zvidhina maiforoma mese nababa mirai chidhina tinochiziva saka baba vazoreva kuti zvechokwadi imimi ndimaita basa rese rekuforoma zvidhina izvo ma1000 mangani 3000 ndimai maiforoma muchiita basa rese muchitimba churu muchitimba mese saka moti havana shewo here ipapo munyatsonzisa ndokutaura ini ndati zvidhina zvo zvanzviriko but zvidhina ini ndakatengesa ndichibhadhira mari yatikabhadhira kuporisi kufind inini chironda ichichi iye asi uzviziva here munhu wachona zvandikutaura saka ari kuda inini chete kuti inini ndibvise ndozvona aiwa isi tinoda kutsvaga zvinobatika zvatinobata pano tichiiti vanhu vai vatenderana chekuti apa tiri kuti ngoro 1 chivapamusorera mukunzwa nyaya yepolisi iri kutaura utaure muno hatingoti bvunga tsindi tati ngoro 1 mazvitenda izvozvo kuti ngoro tinogona kusheya asi mwana wangu arimo mukati zvinobatika kaizvo kuti ngoro right chimwe simende ndaita society nevamwe ndinoenda kuna mukaradzi ndinoshande nini akatowana chiita zvinhu zvangu chiita pasimende hapo ungaenda itomubatsira chitenga igwa nemari yangu ini naandowana ndo zvinhu zvangu mafetilizer taida kupiwa mafetilizer pazvidhina tinobva tapiwa mafetilizer takachati tinozopiwa mafetilizer tinozokudo mapiwa nenyaya yekuti ndanga ndazvitengesa ndikapa mari yepolisi nawe shamwari
ukanzwa kana matauriro akiita mudzimai wako unopabudera mudzimai uyu huri nekuti iko nhezvi makada kunyatsotarisa yanyaya yechingani achiuya handiti nenyaya idzi nhasi unoyu ndadzoka futi mutarisa kuno usatarise pasi mbozi nyaya dzenyu dzamutaura ndedzenyu muromo wako kuchiburitsa angarirwererani pindure bhozi nguva isina chikusiyeta chizvinyatsoda vanzoona kuti chii chiri kuitika angarirwererani matauriro ari kutoita akuratidza kuti ranga riri huri rangu ndisingazvizivi wairi pachibhozi rikanzi uri handi uri inobhadhara wairi bhadhara sei iwe panguva yandaitoita naye nyayo ndikutotaura kuti panguva yandaita naye ndaiti mukadzi asi nematauro yaari kuita ari kutondiratidza kuti anga atori muufambi asingazive kuti ari muufambi saka wanipomubhadhara here mari musatishandisa tai zvinhu zvenyu muri mumisha yenyadini bozokaona uchinzi waroro uchinogara samwe urikugadzira chii disaster mbava wezvekuruda kugadzirwa nani handa vadokai kuda wakabhaundi mushautsiri wako asi pepenyu pamba apavakike bhaundi kona zvaramba unosiya kautsvaga uda kugara nepamba pako takusiyana ikokoko ndomukuti unenge une zvaunenge waitawo mukati meziya mukushandidzana matendichiita imomomo ongonziwo ingoenda hako uringorishara iwe nyaya yacho nyati wakaita misi bozvinhu zvamaitenga mainosiya mumusha kumba kwani kozi kana iri mwamburani mwatenga mono une kadhi racho mwenda mberi makafudzira mundu kwamukaitenga sainengodzokera kumuridzi waine wazi ukatenga chinhu nisa musha kwako rozi kana ukachengetesa mombe kumba kwatezva rosina kubvisa pfumo anodzitora zvinongobatiwa ikoko haunimbozidhimani saka kuti zvinhu zvako waifanira kungochitochita iwewo mukashanda uko muchemuzvigadzira kupi bozi uyo akagadzira musha wake nevana vake autaura kuti ndokune ane mombe dzimwe dzipi idzodzo iwo nga usingazvioni kuti uri kushandiswa saka ukatoshanda kana iko kupfimba mukadzi wotorora kwaititapfimba mazuva ese akazvijira pfumo akaitobvunza atezora kuti pane chamakapiwa but yaitoja yega pfumo yacho yese anotori nomhosva kuna baba wake akaja pfumo yese saya wananga wazviona manje pfumo yako ndekutojiwa neuefa nenge ichienda kunani hakusi kutojiwa yaitoitwa kugiraindu saka nyaya dzakada dzinotinetsa bhozi mimi kana musapote muchiroriwa imi fanike muchiroora rorai mwake misha asi vaigara achiti ndiani wakewo mukadzi asina pfuma kuna abereki mukadzi worudzi kada yanga akafa unaye handi mhosva wangu wangori naye waingoroora guva aimuka akatiza ndotaipi yacho sasa zvafanira kutiza kwako nokuburisa wakangoita ndozvikangofanira takura ibve dzangu uenda bhozi hauna chako pano ipapo simba racho hauri wani bhozi dangori muridzi waiona hembe dzedziri mungoro bhozi wainzi ndiwe muridzi wepamba papo saka dzakatesa kudanga kuuzwa kuti kukaita nhata uchaita unotakura uchienda nomazera ini musabvumoshaniswa gadzirai misha handi patori papurazi otiza purazi oenda kukapurazi kadiki kwanya bedroomsvakakichen kakasusu kasusu musatishandise dzimwe nyaya dzoda kutanga maona kuti mene makadzitanga sei but kana dzikadai so dzikai ukatenga momborisa mukadhi mako kana kuibvunza inese bhozi inenge ichiratidza zvakazara bhozi apa tokuti kuti wakatenga mombe tipe kakadhi racho hapana saka une mombe hauna hapana take chakatakura hembe dzake dzakatakura dzadziri dzake ndodzawakashandira pagore richi iroro gore ri9 months wakashandira hembe
naiye washandisa basi hatina chatinoita bhozi iwo wakabvuma kubva pamba kuchienda kupi ende waendeko waitotenga zvinhu chengetera musha upi ini nangu handingakwanise kupikisana nemashoko imimi kutouya kuno kuenge rinyaya yekwanisa kuti idzidziso nekutionesa semaonesera muri kwanisa kutiita kuti aya ramangwana kana uri kukutsvaga roora chi kote kurooriwa asiwo inini zvangu ndiri pandiri panapa ndoda kupupura chinhu chiwani neziya rangu nemashandiro andakaita nekudzimbwa kwandakaita kubva nditore uyu akazvitakura ndiriritire mimba kusvika mwana iye ashaikire mumaoko mangu inini handiti kusvika ndisvike extend iyoyo nemhuri yake ndichiichengeta mwana wangu asina kana dhora pagore 9 months iroro mwana wangu kana fesi yake kana dhora rangu rakaona hapana handiti ndatenga zvinhu izvi handiti nhasi ndongonzi nini hembe ngazvifambe aiwa tinoona kuti kumberi zvinopera sei zvatopera hapana chauchanena kozi kutobva kwakatoita ndokutopera kwazvakaita zvakatopera idzi dzashungu aiwa hashungu asi pashungu kaisa chinhu pasiripo hashungu zveshuwa mambo ndingatendeseka hangu nekutaurawo kuti shungu dzemunhu dzinosvika munoziva zvinoita hwiza chairo rinosvika mukutozodzimara rasvika mukukwachira makumbo dzimara rashiya chokufambisa handiti ndo shungu dzandichakwanisa kuita inini kana ndichitozonzi ndichatochirema ndichitachirema mushure mechi mekuziya rangu ini zveshuwa anditora pashungu pakudzidzisana hwaro mararamiro ukataura iwe uchiti uchaita shungu dzinenge dzehwisa pamberi pachifi utotsvaga kuparamura handitika wauya kuno kuzopotera kuti ununurwe kununurwa kwacho iwe wakutoramba kununurika wataurirwa muno rinodare kuti wakatadza maroorero ndiwo wakaroorwa wakaenda kunatenda kugara pamusha usiri wako handiti saka iwe wakuti unoda kuita hwiza ndizoita shungu dzinokutisa mujeri ndikatarisa machira ndobvisa machira chaukaruya hama dzako dzese dzakusiya kurakidza kuti wakagara vachikuudza kuti uchanyura nomunhu kungoti muchinda uyo anga achidasitereke mukadzi wake ndiye asina kudika yelobon daida unotaridza kuti kuri kufambika mangotedza roti dzinotukova chete saka ndozvakaita anoshanda zvimwe chinga papanavoyakaita sepamangena paipa pano mumwe futi akadhimana ng'ombe yaakawana maita sekumapurasi wadzidzisa vechidiki vari munomu kuti mukadzi haatiziwe iwe ndo unofanira kutizira mukadzi naku mukadzi anofanira kutizira iwe hatiziwe newe ileseni vafanira kutozviona ivava kuti hazviitwe izvi inini kwangu ndindi tizira mukadzi hatina chimwe chatiningirine yakafa yakarodha but nechidzokeredzawo kumuzukuru wangu kuti hungu tochiti chikomba asi ukagarawo nacho kuwadi kuti pangoro iyi iripo kuti motengesa zvenyu muri mavaviri mosheyana wana uchaenda nacho chikomba chako hungu nokuti zvazviri kuita tinonzwa mukutaura changamire mataurika mumuromo wakarema kuti hwiza rinozvidambura makumbo kana kuita chirema shona yakareba iyo changamire yokuti kuno muzukuru wangu kana mubereki wakatanga kufunga nozvayo ndopandinokumbirawo zvangu aisi matonza chiudza iyeyo wakuti baba wamuzukuru wacho chinzo zviri kubuda ikoko hapana pamusoro changamire haandofunga matauriro ari kuita murewa ndinoyatenda zvikuru goronga vagovana asi chokwadi uyu mwana uyo akashanda nevakagona kuzomuwanira kumitiro chidiki diki esinyore munhu pedza gora achifudza mombe kutora vanhu 2 hoja mombe mwana upi mwana sho akaja mombe watora mwana asara ari ema yezvino kuchikora asikaenda mwana
ngachiti mombe ndondozendisa kuchikoro vana vaitwa tobva ndangodaira hangu ipapa ndasingatomboda kudaira hangu yanga ari chichengo oyo ndimuziva ndakamuziva musi wandikaenda komubata pamusoro ndikumuziva musi wandikaenda komubata ndichiona chiusana nomwana wobva ndiruma apa ndobva ndaenda naye kupolisa ndomusi wandikamuziva ndopa ndikamuziva ndanzokwaita noise nekuti wati pari fbijana nei mona ipapo nyaya iri kufamba ndite zvaro yenyuka vanga vadzosa nyaya kuno kudare asi nyaya yanga yapera ndobva vadzosa kunemi mukwasha obva matambira saka imimi haisati yapera iendesei kuchi kumwana wenyu because ndiane zvinhu amaroi ati imimi itai kuti ngoro mutengese mese maoko maranda ine zvandokwanisa bhozi inini munhu kungoti takataura zvakawanda wanda hazvikwanisika munhu kana akuda kuchengeta mumwe mukadzi anouya neimwe nzira ndii ini chandokwanisa panapa kana muchiti maoko maranda ndokwanisa kutomupa ngoro yacho hoja zvake nonyaya yekuti inini munongoro munomombe mwana wangu inini andozviziva nedhiramu zvese akandiwana ndino zvinhu zvangu saka pa ngatore yake ngoro yacho bhozi ini apa ndachandikuda ure wanda kuzopinda nhasi nyaya yekuti uinde muti hande unondiora uye anga asingade munhu uye anofamba akati panapa anofunga anga achiverenga kuti ukasiyana mambo zvanchiverenga kuti akasiyana nevakadzi vangani akambosiyana uno wangani zvatokwana sangatora tataura zvese uko saka yakudzoka kuna changamiri pamusoro inini kutaura kwendichita kumusoro wangu nendida kuti aedze kuyeukawo kuti unga ari kudaira ndakashanda naye asi takatacha mari yemwana handiti saka kana muzukuru wanga akuchirama kuti ngaachitora ake ndakunge futi sometimes inini ndapindira pakuti nemuzukuru ungosvika naye chikomba chako here asi makashanda mese handiti chitengesai ngoro iwewe chiruza iwe ngatengesa kana kaisara makashayana yavashayiwa yewe uchitenga mumbe yemwana wako zvinge zvitori nani apa mombe yacho makaitengesa rini mombe imwana yakatengeswa rini kana musi wakatengeswa ndoziva uyo ataura kuti ndikuda kupedza nyaya pedzero inini hangu tangada kuti ndivarerutsiri nokuti vakuita kunge vari kuramwirana matauriro atangogara tangoitwawo ngozi ayo maoko maranda haisi nyaya ngazvingoita sei ndakashandiswa haisi moso ndinotendai pa ngoro urega zvake tsvagawo kuti mari angandipowo mari aiwa handinangu pakuti nhasi ndochizonzi ndopiwa kamari kepangoro zvese izvi kudai zvinanikani hapana kachandawana ngazvingogara zvaita sei pamusoro zvaini ngazvingogara zvaenda varingotenderedzana ngazvingogara zvaenda ngoro haina kukosha sereki handiti uye kana tiri mudare muchida kuenzanisi musatore mweyo kuda kuchichidzira nekuti ukatanzi tichaona kumberi pauri kuti tichaona kumberi wechitaura ini ndishinza ndatova already kudara handiti right iwewe ndambonza uchitaura uchiti baba vake hanzvadzi dzake asi waigara nomwana wani watoona tinataura zvakawanda tangotaiwa wagadzirai zvinhu zvienzani muite zvinhu zvedu zvakanaka ndochedza kuzvidzorowo pamberi pomadzisha tokugadzirisai mugadzirisiwo unoziva kuti uyo anodzoka nokunzwa unyoro hwako ndo mashoko andoda kumupawo murungu kana kurambana kwacho hatisi kukuona masoko makukutumbona atezvara wakwari nyaya iripo shamwari yataura iwe ndaibate kuti mombe dzakadyiwa nemagandana hadzichawanika baidzi dzakadyiwa nemagandana dzakaenda munhu ataura kuti inini handichadi zvese izvozvo zvikadyiwa ndo zvakawanda kangoreko kaka handina basa nako ndoupi uye handi ndiye auya koripota futi kuti ndikudawo ziya rangu ndiye futi azotaura kuti hazvichisina basa ko isisu ticharambirei tichiiae mombe dzakadyiwa nemagandana kana zvichizoonekwa because uyu yangozi kabisira chete hamuchaziva zvazvichaita hairipiki
Namba ndio payadira. Aiuye ngozi. Nokuti yanga achitojawa. Saka anga achitoja mushonga akagara ngozi riwana. Ngozi abvunziwa na chifu kunzi kuti izvo pawati wewe ihure rako waimupei pamaihura mesi haana kupa pindura. Azviziva kuti tichadzoka futi kuti zvinhu zvaakatora ndo zvabenefita pakurara kwawaita nani naye haana kupa pindura. Nhasi uno dzikoro iya obva wati ngazvigare zvakadaro, saka ngazvigare zvakadaro sejudgment yawapiwa nani. Thank you.